ndakatarawo kuti inini ndiri mumusha mwaMatsekete nemwana wawo pamakore 16 asi pa 16 years havasati vandibvisirawo kana dhoro asi ndakazongoona zvakundidaidza kuti mwana wedu wane umwe mukadzi mumusha muno. Ndi baba natete namai. Mandi makore mangani? 16. Murugara nemurume wenyu maane 16 years. Muine mwana wani? Tine wana 2. Mune wana 2. Asa muneta makambobvisira? Handina chandambobvisirwa here. Vabereki venyu hapana kana action yavakamboitawo kuti timbovhakachira mukwasha wedu timboudenza tizwe kuti ari kufunda? Vakamboenda vakataura nawo, pakutaura nawo vakaropa dheti. Saka inini sekushedzwa kwandakaita kubva kwaona ndafunga kuti pamwe dheti riya ravanga vataura kuti ndo ratichaumba kwenyu ndo ranga riripo, kwakutosvika pataane umwe mukadzi ndo vakazotondiratidza. Rusiya shamwari, izvi zvatakudainzira panapa ndezvekuti iwo wagara panapa 16 years muchiita mapoto nemumwamuna wako taakunzahe umweni pamapoto ipapa. Saka imimi ndo zvakakurwadza. Chakakurwadzai kutorerwa umwe kana kuti hauna umbobva? Inini pakugara kwandaita nemurume wangu ndaifunga kuti pamwe tiri kundotambudzika tiri vaviri. Kuroora kwake hakuna dambudziko handiti, asi ndochizoonawo kuti sevanhuwo vavahombe vangatadzawo here kutaurira mwana wavo kuti sezvo iwo wada zvomwe mukadzi wambodini wachimboendesawo chipeneti kune wekutanga wotiunzira zvomwe wechitura. Pamwe mutemo wavo unoti hatibhadhariwa wakadzi? Handichazivi, ndosaka ndauya kubatsirwa. Wati Luciana? Shawe. Shawe. Right. Right. Simba. Baba ni mwana. Pamusoro changanirenda hatibvumirwa kuti gari pamberi pachangamiri ane mwana ngaapiwe ngabatwe. Hapana tete yangu mwana. Simba urudi wanga usina mali. Asi wakapuwa samani. Samani na wewe. Ukazi kuya kudai. Ndakazi ntudwa kudai. Mupurisa akataura about kudai kana wadaizwa kudai kuno expectation ati. Akandisiva. Mamsepo. Akasirwa ndiani? Ndakanosvika apa mandakata zvekutofoni vozi pano samanisa. Ndakasira gogo nomwe mukomana mwanengenda wangu tikazwa afonera mukawataura zvinodiwa mudai. Kana information yakasvika handii chaita kuti muye kunoisa manisi. Yakasvika bati pandanga ndiri manje takangoti ndiri pabasa ndakatisaenda kuhwa mari ndobva ndatobvako ndichati zveitondiridzwe dare isiwe ingandidini munoshanda uko kualaiti chimbasi
wana Timbers. Then macontract akabva atombotimineita pa time tombomiswa ndivadini Ninyi mkati. havana ilantondingoti kuti tisatambira vanhu asi mukuona yari kuti statement achinja atengesa ndabvise mari panzvinotanga ndataura ndozvimari amandambidza saka umubvunzo umuri kubvunza dai mamanitekuteza ndamutaura zvindezvekutaura sazvo zvemari unozvisiya asi kumucheka kumuzvisiya handina ungozviswa zvemari saka irobhadhare dzimba imatanga statement mira nditange kutaura zvinhu zvadaide kutaura zvizobhadhare mari murume wangu wafuamauri ndazomuchiti waipane mari ndokubviswa ndoyedaira ndopinda ndokumbira kuti ndikotaura before zvizobvise mari kana matiyedaira no, it's okay. Ngatisapedza bvunza. ndatokuti inini togara kuvillage inozi Manhasi village. So kuna sabu kuna makwanasabu asi ndakavabvunza zvinhu zvivana ngobvira apo kusungwa mambo sorry Wakabvunza ndakaendapo ndapuhwa samanisi kuti vasungwa ndakasvikawo ndichiti pane here ambosvika kuno vachikuudzawo nyaya yekuti kudiwa kwamambo kunzvimbo isiri yemunhu akazi titozviziva ikati zvinokodzera ndini zvakasiya unoenda asi unosvikawo ndikuzozvibvunza because ndiro kune sabhuku namambo Unogara muZimbabwe. mari Unogara muZimbabwe. ndogara Wakaberekerwa. Mutemi muZimbabwe munezi. mutemo wezimbabwe ndoziva zvauri kubvunza iwe ngorima ndiyo unobvunza ini. asi inini ndakakwanisawo kuti ndiende kokuti Hatida nhano yanetuda tumitemo inzwa munomuka hauzi kuuya kotitaurira zvekuti titi ende uri kuuya uri musungo zvekuuya ndonyaya ndambonetsana munomusaya muchidouniseti hakusi kuallied timbers pakuna kuti wanga uri manager kuallied timbers saka wakakanzurirwa contract usada kuuya muno muchiti bhadhara zvazvo kudonyepa unga wakafunda maningi unga unoziya maningi iwe rutadzo uroora nyaya iri kuunza muno ngeyekusarongeka wazwa ukaona uchiuye kuti unogara nemukadzi 16 years woita naye ana iri wozoona kuti hawe handichadiba ndautora uyu ndochiroora uyu mari dzokuoroora akadzaira iri kuratidze uye kuite madaira hauna wasungiswa samoni rauya wadaidzwa wauya udare kuno tinoda kuti nyaya tinoda panapa haisi yekukusunga hatikuendesi ujeri ba isusu yedu icommunity court tinoenzanisa kuti mugarisane zvakanaka zvawakaitira mukadzi uyu nyaya yekuti unotokuda nene arume azhinji dai waigona kufamba uchivhura makuva akafa ndizvo unourayiwa unoroyiwa wazwa chimwana mudoko iyoyo wazwa pamwe waizi manager wobasa wobva wafunga kuti wakura kana uzi shefu kuti uri mwana mudoko meti dzawakarohwa apa dzokuti unogara nemwana wanhu womubarisa ana airi woita 16 years wozotanga kutsvaka umwe mukadzi wounoenda koobvisira mari zvinoroyesa nechakakudzingisise basa chacho hautochiziva imhepo amwe anhu pasina kuti kukuroya kugunun'una kwake chete mumwoyo make neminamato yake yaanoshandisa kuti murume uyu shuwa ungandidaro here pana amwe akati yega iyoyo unotsikwa nebhasikoro ukafa iyoyo asi watsikwa nebhazi achizi uri kuhospitari iwe unorohwa nebhasikoro kwakutofire ipopapo ngemhepo dzonongotakura ndo zvetinogarira muno kuti tikuenzanisei nekukuonesai kuti mugarisane zvakadini hatitongi nyaya muno nyaya dzinotongwa kuti mani kucriminal court munomu tinoenzanisa tichiita kuti munhu asi kuona aone kugarisana kuitwe kwakanaka you might as well think kuti anhu ari dotonge nyaya dzemumba mangu hatisi kutomboda zvekumba kwako bhozi isusu kwedu hakutorina nyaya dzakafanana neidzodzo isu kwedu tototoenda tora ndototoroora futi isati ndatora izvi zvokumboita 16 years izvi ndinotozvizwawo mudare muno ndo zvetinoda kuti tichionesana shamwari vona zvouri kuita izvi hatisi kudo kukupindira umba mwako kana mubedroom wako mukadzi wako airwadziwa kwakuuya uchiomangara kuno kuna mambo muno muchimanimani ndasiya hangu bheji rangu muofisi umo rakanyorwa kuti Zimbabwe wazwa uruzwa here
kuti Zimbabwe, kuti ndinotonga nyaya dzeZimbabwe yese. Bheji rangu rikadai rakanyorwa kuti Chimanimani Saurumbi, rakazi Zimbabwe. Unoziva kuti inini ndinogona kuenda kwaNerutanga ndichienda kotonga munhu ndakagara pabhenji raNerutanga, Nerutanga akagara pasaidhi apo. Unozviziva here? Saka zviro zvausingazivi usanyepera uziva, wazwa? Ende usada kuti ukanga wasvika mudare rinari dzedare iwo wodo kunga urudo ushamisira kana unga wapromisa vanhu kuti muchaona zvendudo umuita mambo endudo. Isu hatitambwe iyoyo. Hani mwekuuya udo kutaura zvekuita muno. Ndiri kutaura kune iwewe navamwe vanhu vese vedare muri muno kuti muno musanyanya hanyu udo zvitunduvadza ude kuuya muchinyeponga munoziya. Munhu unoziya haagari nemukati 16 years achibara ana airi asina urora. Akafuma akati dhi. Uruda kudini? Akafa uruda kudini? Unoitangira pai? Hamutidaidziri. Uri kuuya uchititaurira iwo pari pekuti udaire nyaya yako iwe unoita yekugara nemwana wanhu usina urora uchitora wamwe uchida wauda kuuya uchitaurira nyaya yangu rima uchida zvakati uruda kuedze kuuya uchiti uruda kukwana kumadzimambo iwo. Hatida vanhu vanofarisa. Simba. Handizvodiba izvi. Nyaya inoitika mambo anotonga munhu kana wekubulawa as long as muZimbabwe. But chinodiwa mupurisa wedu watinotuma anosvika paishe wako otaurira ishe kuti ndiri kukupindawo munharaunda menyu, otaurirana zvaunotaurirana naishe, iwo otodhairekta kuti munhu uyu anogarapo kana totopuwa munhu waanoperekedzwa naye, asi kana achipaziva kutofamba ega osvika tinopinda through ishe. Asi zvekuti ungatitaure kuti kwangorima makasvika mukadzi wako haana kuenda kumangana kuti vakauya kwaSarumbi muZimbabwe. Ndiri kumbira kuti simuka mbichana pfekera sheti yako ndasiya bhanda zvino kudai ndatosvika mukadzi yake ndo nanisina Zimbabwe chidzezi kamisiwo kuti ndaenda kuenda iye wazotungamira kuya ndisana Gwala idi timba zvaita basa rero. ndaingoshanda basa Ndororo kutunga kuti unge waita kusenza kucheka mabranga. handasi kucheka Waide waitengesa mabranga. Handi basa rekuuya uchititaurira bama. Because inini nditori shareholder weAllied Timbers yacho neBorder Timbers. Harisi basa saka wakamiswa. Uri stubborn. Gara basi. baba simuka sheti yenyu haipindi Mune mishonga. Vakashandi tore vakashandi vakashandi. Kudini? ndadhonisa semusheti baba Muri kutsvake zviro zvakashata kuuya nazvo. Madi vanotorwa uradhani kana kutorawo ndisingazivi kuti gomba riri mai handi renyu matopohwa kuya. akandorongedza asina kuona kuti asi ndakazvichipesheka azvitori ndinga nditodiwo sheti zvandoita kana kuno kungatasana munondo zvakaita hati ndinotoziziya kuti hazvitodiwi unomati baba nemwana kutokorera because bhurugwa ndatozoriona ndatozotaura namai mangwanani kuti bhurugwa rangu Iwo daira yako zvawabvunza zvawanga kubvunza takudaira tapedza bata. Hausiwo unoti unaya nacho. zvine zvandina But still kana usina handiwo unoti ndichaba. Unokumbira kuti changamire. Ndino urombo. Ndaizokumbirawo. Wozwa kuti tinoda here kana kuti hatidi. Wanga uri supervisor kuAllied Timbers. Saka ngeuruda unga kunyanya udo kutonga tonga muno. Ngekutoti mwandunze kunokwinire. Ndiri kungoti pamwe kubvawo basa unoona ndiri kubvunza kutoti tizane ngoti iwe uri kuitonga uri kufunga kuti uri nani kudarika inini handizoziya. Saka tinoda kupimana, tinoda kuona kuti pamwe waichiuya hako panapa indouya ipopo nemukadzi wako wochititonga iwe. Pfawa. Indebvuru ndochengeta hako usati tyichidzira inini kutocheva.
dai ndaidodzichengetedza dzangu uri kutoshaya pougara sadotitwisidzira zviro zvisina basa. Chiri kuita kuti uye udare kuno kushaya kurongeka shamwari. Saka ukaona uri murume wakakwana uchiunzwa nemukadzi udareka, wauya mudare mwacho wauda kusimudzika musoro nekaditika chibharanzi. Ukaona uchiunzwa udare mwese arume muri muno muruzwa here. Ukaona uchiunzwa nemukadzi kudareka, ziva kuti suspect, utori nedambudziko. Inini mukadzi wangu handiendesi udareba, ndinotoona kuti zviro zvangu ndazvironga zvogara mumba. Iyo zvizvi tiri kuzwa kuti wakamira ipapo kuara timazwa kuti wakadzingwa, wakagara naye mukadzi 16 years, ukabara ana iyi, wazwa, ukabara ana 2 naye, wakumusiya, wakuenda kotanga kotoromwe mukadzi, wakuronga nababako, mwakuenda kokurora. Muruda kuti aite sei mukadzi une chii chaungada kutitaurira maererano nazvo. Hatisi kukumanikidza kuti usatora. Mune arume ari munomu, pane wandakabva kuita nyaya yake munomu, utori mufana iwe, une sevhi akadzana, sevhi manyama, wazwa. Uwo uri kutotitemesa musoro ne2 ende kuna ane 14 asi kuuya udareba. Uruzwa, uri kuuya udare iwewe wakunzwa ngemukadzi 1 2, kuna ane 15 asi kunzwa udareba. Ari kusvika uko achiroora, achienda kwanatezvara achiroora, achienda uko achiroora, achienda uko achiroora. Izvozvi tiri mudare muno watoroora futi nhasi masandari. Saka iwewe dambudziko hatisi kukumanikidza kuti roora, but what we can tell you is usikadi munhu iwo unomuramba oenda, but ndiri kutaura kuti hautori umwe mukadzi kwakuenda kooroora uine uripo usina kuroora wawagara naye 16 years. Uruda kupa impression yakadii, uruda kuti adini. Ndo zvinotaura kuti umwe munhu akatokunamatira chaiwo chaiko unoita munyama. Amwe atori nemisikazwa anokuisira mushonga iwo shaisano kuti alright iwo hauda kubhadharawo mari, inini ndiri useless asi vana ndakabara, otokuisira poison, unofa iwo. Ndo zvitinogarira muno nemaasesasi tiri muno kuti tichiona kuti tikubatsiri kukuonesa zvimwe zviro zvaunonga usikuonaba. Unogona kunge aine zvaakakukanganisira mukadzi, but haumufikisi nekushaya kuroora, unomufikisa nekumuramba. Shamwari, iwo handichakudiba iwo, bva panapa ndani uyu wendina. Futi wambodaroba unotanga uramba izvi, ende waimbogarire naye for 16 years asikaiti. Ungada wakashomuramba kare kare, wochizotora uri kuda kumbozvidini, uri kuda kuzodini, une chekutaura mudare muno. Haina nini kutaura. Kana uchitaura chekutaura uri kuti nyaya yako yakanaka yakadaro. Takonzwe ndiye. Ndanokumira zvaanogara. Ataura uyu kuti haasi kufara nezvawakaita, wakaenda kooroora umwe mukadzi iwewe, iye aripo usinawo kumuroora asi wakakubarira ana airi pa16 years. Ndo zvaataura uyu. Saka ndiri kuti what you say and your take on that. Urida kuziya chikonzero, maybe maamusikazviti unotaura munomu mwacho kana ukataura isusu hatikumanikidzi kuti rooraba isusu, but tichida kuti pamwe kutaudzana kwenyu murairi. Mune nyaya yerumanika posta ndarisiya mbova, murume wakasvika achinetsana nemukadzi kuti uri uhura iwe, iye akadhakwa, uri hure mbwa hure yoyoyo ba, murume uya ndiye akazorohwa nemukadzi ubvafa. Inyaya dziri kuitika dzitori kwana Makoni, inyaya dzakutoenda udare. Iyo yenyu yacho munogona kuti okubvunza kuti iwo sei usikundiroora, uchiroora umwe mukadzi. Iwo bva muti hafokoro wotomurova mbamba bhaibai kuti uri kundibvunzire, obva azokurowa iwe wobva wafa. Ndo zvetinenge tisikadi. Saka tichiti uyu wanatsa, haana kuda kuita zvinhu zvine njodzi zvine ndauya uchangamire ndine zvirundi nechi, iwo da uchikubvunza kuti iwo dambudziko rako reuinaro naye nderei, uchikumuda here kana kuti hauchamudi. Ndo zvimwe zviro zvaanenge aida kuti aziye hake, because action yako irikupangidza kuti iwoga hausi kuda kumuroora asi uri kuda kugara naye. Ngokuti waane 16 une abereki, une mafeelings. Why are you considering your feelings iwo uchete kuti ndiwo unofila? Iwo dai ari iwo uri mukadzi unodairo kugara iwo pamurume uchibara ana airi 16 years usina uroorwa, wozozwa kuti kwaroorwa umwe mukadzi, unozvida here?
Paneka kusawirana kakaripo. Right, very good. Ndozvendiri kuti muine madisputes musatora tumwe tumadisputes twenyu kuenda kobatira maproblem enyu amunenge muinawo ekusawirirana. Tsvakai nzira yekusorovha kwete kuprovoka. If I may want to put it across, uri kumuprovoka kana uchienda kuti iye akakubarirana unless utiri kuti ana acho akatobarwa hasi ako Pakutaura kwake ndo zvandiri. kuti ana hasi ako Akandifonera. ese Handizozivi boziye waitotora kuti handina mwana naye. Tomataura izvi. Kwakutsvake nyaya ndingagarawo mumusha 16 years nemwana usiri wenyu yekuti nhasi ndazouya kuno plus iye wazoona mukadzi wakamuna handiko kamwe kauya pere kakafanana niko kamweni kacho kamwana iwo uri ukaona sei Muri kubasa. Mwashupana nemunhu kukufonera yacho kutaurira mashoko akadaro. imwe inyaya dzipiwo dzavo Ndimwe munhu kana aimbonyara tukubvunzwa mubvunzo. Akachazivi ndopindura imwe. Mudo kuhwanda 16 years arisi gore. Mwachizwa. Mwakude kuhwanda ngetumasoko tukasoko. Mambobvunza nari makatanga kushupana rini. Pemwaimbo gara pari mitazi kundombobvunzira kana kuti tisu tine mwana wenyu kumba paani. Zuva rimwe muchiri mukomana nemusikana makatadzana. Saka munotora mukundo wemunhu mobva mwamutambisa. Mobva mwati next time mobva mwape mhosva. Hamuna zuva kana rimwe rifungo mukundo uno ngatimbondobuda hedu. Riri benzi. Munoda iri mukundo wenyu muri kana whether rinyambori benzi amobvunzira. Woke ihure. Rofa mwina amuzoriroora. Simba ufuna kutaura ndisika. Autoanasisa kuti nyaka. but iwo kana dai wabvunzwa hautauri munhu ari kunoku kuti nyarara iwo because takatogara kudai tiri dare inini ndiri ndega handiti dare ava vari vega takatobatana titori dare saka pane amboita futi dii watudetina Alright, ndio kukuvunza amatsi. Wangu ndai. Amatseketeni kusvika 16 years. Makagara nemukadzi unotewa. Mukazobatanidze nyaya ngekuti nhasi mwamangariva nemukadzi wenyu wamambo mwakuchiita ngekutsvage zvamwainesana ndizvo kana kuti munokwanisa kupindura mambo pakumanga kumwaitwa ino chinyuto chine mukadzi wenyu nekuti mukatarisa mukadzi wenyu wakatoberekwawo utori nehama dzakatoomawo musoro maningi dzekuti kana mwakude kuome musoro handifika munozoona ragurukuma rekuti dzakubatanidza anhu vakawanda zvandaifunga ngezvekuti imwe masekete azabaziva kuti ngei mwakafeila kuroora mukadzi wenyu ngekudai mukadzi anyari benzi ariyo anototi mukadzi unotopenga akatobvunzira handimazvona. Saka iyo papo kamwe kapati korere yamasekete hamuchafanira kusevero zvakawanda maningi. Zvemukatoita mwaitokumbira kuti achangamira ndakakundikana hangu kuti ndibagadzirise asi ndichaite kuti ndiite nzira yakanaka. Ini mubvunzo wangu wakutobvunza 16 years. Saka muda kudzose mukadzi pasina mare ere yemakabhadhara ine kumusha kwake. Ndo mubvunzo wangu. Muri kutaura nemwana andizvere baba aya imbobvunzai baba zvemunhu abvunza munzwa here pane pari kutendererwa kuna imbozwai maseko ababa iti baba hatisi kutenderera munhu une nyaya ane nyaya ndisimba ndiye wairara nemukadzi wake achiita nawo zvokuzoti ngaake gomba harina mwana ende mazuva anaya kwane madna iye wakujazi makazwa kuti takatanga kunesana rini mwana wenyu wekutanga une makore mangani une 15 years iwo wakazomufonera rini muchinesana ba 15 years vacho saka muri kuitira mwana wechipiri muchigara 16 years unoziva kuti kuna anhu anotora mbwa iri nhombo yekutanga kwete
kutomboza kuna vanhu vanonetsana itori nhumbu kutotanga kuti ari mukomana nemusikana iwewo shamwari nhumbu takaita hedu haisi yangu une chikomba handichabuda achibva atorambwa iwo ngei uchide zvinokunetsa iwo. Why do you want to carry on nemunhu 16 years wekuti ukataura naye unoti halo mwana hasi ako yes wati uri mwana hasi wako ukamufonera ukateksta mwana hasi wako 16 years uchitaura kuzi mwana hasi wako wosvika kobairira umwe wobva wazi hasi wako futi bai wewe uri benzi iwe uchindogara naye dai asina kuuya udare amuchepedzane rusviko 50 achindokutaurira kuti mwana hasi wako iyozvi zvipotsepotse uri kudobairira kechitatu uchindozi futi hasi wako uchindogara naye uri kudozomuramba adini ngoti mukadzi unonga atohura akakubarira mwana usi wako iwoyo hautogari naye ba uyo wouri kugara naye aine ana 2 asiri ako ende iwewe what measures have you taken over the period of time yekuti uite find out chokwadi considering kuti tiri kuona kuti mukadzi kumuda uri muda asi ihure une zvaanokuitira une zvaanokunakira une zvaanoita zvinokunakira asi kutaura kwake nekuronga kwake zvisingakuitiri urudo wedza kuti taura kuti isusu tati hatisude zvokupinda mubhedhu mwako kana kukumanikisa kuti roora but munhu ari kuchemawo mafeelings ake kuti ininika I'm being used 16 years murume uyu haazoda kubvisa kana shiri kana huku kana chii asi pane watotorwa wakatobvisirwa pamusoro changa atinota mama timbobvunza kuna baba ndaitofunga kuti baba vafanenge vakagara kana vachigara nemukororo wavo nemukunda wemunhu haane 16 years mumashama vanoti ndemavo nhasi uya kumimbira mukororo vachikuti vadhifendi vachibatsirana nemwana vasaifanira kugarapo vaifanira kufa vataitoda apa ndiana wati Lucian zviya simba iwewe Lucian taida kuti ana baba wako wauya watitaura kuti asi makore esa vanenge vachifunga kuti zvinozodii noti kuti avo vanogara newe mumusha vachitadza kutaura mwana wavo kuti iwe chimundipa something ndindoziisa kwawakatora mwana wawani wogara apo wada kumutaura kuti chi 16 years taura iwo ava ndakazvitarisa vanotora advantage kuti baba vangu handisisina hanzvadzi dzangu handisisina muupenyu saka ndakazotaurirawo vabereki vangu vandasara navo mama naye nehanzvadzi yangu yakabva yaiti ndichienda nemwana wehanzvadzi yangu uriapo ndiyo vandazofamba naye kuti ndiuye naye but ivo vandotora advantage kuti musha uyu hauna kana munhu ndo zvavanoita saka vari kuti hatichina wakupa mari meno pfungwa dzakuti vanenge vachifungira iwo hama dzavo dzakafarira ndo zvakatanga vakazofata kutogarisana saka that's any material no for interest sake considering kuti that is already what is on the table isusu takadzidza kumaboarding school unotongoya zvapo uri paboarding zvaudzwa dzinyari bhinzi dziri nyemba munochika baba sumukai ngaswei daira wadini raita taura pana ndanga ndiri kuda kubvunza ndati paya zvinoti nderwairi kubvunza mukazonditi anyarara namusati chasvika chikamu chenu zvasvika hati tinosvika munotaurenyi tisina kunzwisisana hachitaurei asi anokwana aina kukwana handina mari ndinotozotsana ndokumbira kuti zokutsana mutabe ndokumbirawo tipei date
nditi charinga ndinetsandira Tokupai. Kana isusu munomu tikakuti tipei date mukashaya tokupai kuti tizoona musunga. Mazvona saka munotesi kurerutsirai musati hatigoni kuerenga karenda mukazva petinoti baba kude kuti hatisi kuda kudzipana ndamutaura kuti munomu hatitongi nyaya toda kuenzanisana tichitarisa chichemo chinenge chauya uno munhu uyo arwadziwa anenge aine imimo kudaidzwa muchiuya kudai mune zvaari kukurwadzisa iwo zvemuruda kudino izvi kutaura tochiona kuti pazvichemo zvenyu nezvake isusu sepanel tinowirirana kuti anhu ava ngativabatsire kuti zvinhu chetinoda ndechoti madzoka mogarisana zvakadini it's not which handing saka tikazva tichirerutsa kuti orit mauya nemari yenyu isina kukwana asi nyaya yenyu tinongoienderera mberi tichidini tichiita munozoiwana rini kurerutsirana. Saka imimi kana musina tinongoisa date retinozongokubvunzai kuti ko hamuna uzouya yakutoenda kuita moto saka tichidaro kutarisira end of May. Nyora hapana musi usingasviki May. Hapana musi usingasviki chitaurai uyu wazodini sympathizana asati ati patiti uyu tirudzokerako tinoda kuti tirufamba nebhora tichasvika ana simba zvindu noti zvetude kuzviona ndopedzerana awazira anobva uko achitohauka achitotaura ari kungoti kuenda kwamambo uendo dhipi munhu akauya achitodarike iwewe iti akazotonhodza tinawo mabhatani acho uri kuwatituta indakagadzwa ndipurezidendi saka ndine pawa ende handina uri nodarike inini hakuna mambo wakambozwa kuti mambo wakasungwa mbani makambozwa kuti mambo wasungwa ndati mwakambozwa kuti mambo handichina munhu pamberi kwangu mungandoya muchiita asi ndichamupfanya muchandotomuka it's a matter of time inini I believe kuti ukauya kwagara wakapfawa ndichiona kuti wakapfawa tinozondofambisana tichi asi ukada kuuya uchidopangidza kuti azi pamwe ndiri nani handina munhu uri nani mberi kwangu kunze kwaMwari taurai pataurwa pe16 years shuwa ndinowirirana napo asi kuti isvike ipopo pa16 years chakatanga ndechekuti paakatorana iwo ari 2 mashure ndakabvunza inini wangu mwana nai mwana wangu tinogara sei nemukadzi uyu pano asina sendi retinobvisa kumba kwake mwana wangu akanditi baba tiri kunetsana nemukadzi mukadzi uri kunditi inini kumba kwangu kusimana shuwawo ndakaenda ndakamuona ndikamubvisa nai muroora uri kutitaurira here iwe kuti kumba kwako kwakusimana wakati baba istatement yandakandishitaura nditoti statement yakadaro inobloka zvinhu zvakawanda because izvozvi since pese ino paidai patava nechimwe chinhu chatoapo chetiri kuti tinogona kufambidzana zvakanaka naabereki saka kubva ipopapo ini ndakazorembeni ndisiri kuno ndisiri muno handina communication ndakazopinechita kusvika ndazouya 2020 ndasvika vana 2020 handina futi pfungwa yangu iyaiyi kuti ndichibvunza apo ndakunetseka manje nekubvunza zvaataura zvaana mukoma ake kushaika takanditoripo panhambacho hapana munhu wandakati ndikwanise kubvunza kuti tochidii tagara nemunhu pamba panapa togara kusvika riini pamba pake iyo roti kumba waofisi mari chii chakazondinakira ndechekuti igore iro rapera munana paseptemba ndakazoona sekuru wacho wasvika pamba pangu woti tiri kutsvaga mwana wangu panapa pamba kuimbana chimiro chacho chodobva azitsanangura ndikati azvishuwa uri pano akati chiko taito kuti imwemi muda izvozvizvi muchigara nemwana wangu waakuita fomu 1 musati mabvisa mari ndichibva ndataura ndikati chakatotirembesa ndechekuti
Soko rakanga ratanga rauya richiti mari hakubviswi mari kumba kwangu ndo rakandinetsa. Hino ndaitoshaya kuti wekutanga ndichibvunza kuti nyaya inoyi inotangira papi, ndo ndiani sekuru mwaita imi wakauya sekuru tinoda anogari pamunhu ndo akauya ndikataura nawo nyaya yese kusvika apedza nekutyisidzirwa kwendinoita kuti ndichazviurayira pano pamba panapa isiri nyaya yekuti inini ndine nyaya yawo pakati pawo ari tu. Saka nguva yese iwo akanetsana dzimwe nguva foni kuma-12 dzeusiku ndotofona mangwana munoenda apa panapa zvakawanda zvinhu kuchema iye hazvibviri. Saka inyaya yakasvika kuti tiite 16 years It's okay. All right. Right. Matora mukunda wani kuti kumba kuda kubvisa mari. Munhu unosharuka. Munhu matoti takuteedze zvikuteedzwa ngemwana wacho. ndanga ndikutotsvaga washuwa kuti ndikutangira ndiani munhu kuona kuti ndibvunze kuti ndochiita sei because ndagara nemunhu panapa. Kana mchiti mara mchitsvaga I don't understand kuti matora mwana wamatoona pamusha paabva nekuti ava vachipfimbana vaka uyo aitoziva pari kugara munhu wake. Kunze kuti ari kuti ndakamutora ari pakaweka pakamukega kari isolated so but anga achitobva ine community nevanhu ndototi maikwanisa kudai kana makatoita zvenhumwe chaizvo mukuranga ari kuti handibvisiri mari anhingi chikondibvunzirawo kuti ramangwana ndinozodii. Ndakapakorera ipapo chikonzero chaita kuti ndisapabata yainyaya yekuti ndatyana zvokuti hama dzawo taitira idzo ndedzipi aiti aribva kupi. All right, Mira, it's okay. Mira, it's all right, fine. All right, tiri ipapo. I think we are getting somewhere, somehow. Simba. Ngiusirugurora. Mai kutobvisa kutotsvaga kuti ndinotorora ndakabvisa kati akanditaura zvakandibvisa Zvakuti mari yacho ndikaishandisa zvaaishandisa wakaudza kuti akangotaura kuti inini kusandibvisira umwari. Iyo statement yababa. Mira, uri kuzwa Simba tambo usaite copy. Mira. Mambo ari kuti unomira. Chautaura handina Kubvunza uchabvunza. Tiri muno ikasapera mangwana tinotofa. Statement iweyo takupa mukana. Takubvunza kuti Simba iwe ngeusikurora mukadzi wako haasi kufara pangeaction yori kuita kuti wakanotora umwe mukadzi kwakurora iye wagara naye 16 years naana airi sei usidomurora ukataura kuti hatiwirirani ukanditi hana hasa hangu ndozvetanyora kuno iri statement yako iweyo tobva tachibvunza yani yababa tanyorawo yababa. Saka what we are doing is like cross-examination in a way. Yema statements kungoita edu cross-examine kuti tichiona kuti at the end of the day ma statements enyu versus yake tinobva taona pane dambudziko toona kuti tobatsirana sei. Iwo anangako Nanizokuziva kwangu anandangu. Anandangu. Good. Saka statement yedu ngatikanzure statement. Atudotoita temira. Ngatikanzure. Tunoti murikuona wapika pana. Waswea kuti ndichape chokwadi chizere mudare ramambo Sauro. Watinyoresa zviro zvisizvo. Ukati ana haasi angu bandika kuti iwe uri kunakirwa neiko nemukadzi unoita manakirire anokuita ekuti iwe unogara naye 60 years achihura achiunza ana achihura iwe uchidini uchida undogara naye uri kudini kumuramba. Thank you very much ngekuti watauredi rekuti wamurerutsira dare mwama watoti ihure kai harisi hure ba unonetsa uyu tichanatsa kuzwa problem yemanetswa ani
akikwete ekuzi ihure isata kuti utaonzerwa hure nhasi hamusi hure makirinwa baba azukuru ngeenyu imwimwi munoona dzinza renyu huma dzakaite mafokona idzo kwambo musade imwe dai paine bonga apa imwimwi hamurionererede dati murodiri bvaipo onai ngatisadaro vana vamwana nemweya yevamwe vanhu. Unoziva kuti zvinhu zvinorwadza uri mumusha wakagarirawo usinyarina ropa uchiziva kuti handina chihure chendakaita wozi mudare makazara anhu una ana airi asi muzviro hazvipipikisa yakanaka handizvidiwa. Ndozvindambotaura baba kuti ngatisatora mafeelings aamwe anhu kundoatambisa. Munhu tese takasikwa naMwari. I'm happy kuti wacheneswa panyaya yekuzi hana shuwa ngangu, asi iye une statement yake yaari kuzi wanga achitaura yekuti kwedu hatiroorwi kuti zviri zvikwambo neine tichabadini tinobasvika taura good. Iwewe uri kutinetsesa kurowa tinoda iwe ka iwewe ka uri kuti tinetseke kuno kwakagara ipa uri kuripa iwe kutsigire mazwi ataura amasekete kana ataure mutauriro waita akutaura sababa pane pendatibati asi zvendakuda kuchipa amatsekete sekutaura kwaita kuti asaizinzira kusuwa mwanawo hama dzake azhinji akafa asi isusu abereki acho ekubereka tisu ana mai ake mwana tiripo amatsekete aifauna yakatsvaka nzira yekuti ngatichiende kotsvagawo kune ana mai acho akabereka ndokutori nenyaya huru futi ikoko. Saka isusu manje pendazi toende koati rekerere bhichana nedokona tinofambidzana here nana matsekete ngaachitange kuchiti isu takatogara pano titori nzira manje kuti achiende koona kuti mari yawo yaya yaitadzi kuunza yaya handitika isu taakutoape rumu kuti chiu yaitaurirana mochiona kuti pemunapo pachipeneti chenyu chemuchauya nacho imwe pa16 years kuti tiratizane kuti chokwadi chekuti kumba kwenyu kuine nhunha dziriyoka taakuchipindepo isusu kuti tione zvemuri kunetsana zviya tizvigadzirise zviite kuti kudare mwauya mambo wakugadzirai zvakanaka inenzira mwaiona ndo zvitakuda uchizwe panasi wangosimbawo kuti achititaura pana kuti anase ya zvese zvokuti kwai aroorwi istoizomubvunzawo yena kuti iwo waipoti auroorwi ngenyi taate gata akuchionesana namatsekete asi pamambo wakubise chipanga chikwako isusu tiri kutodzokapo pari istatement iri pending yataurwa apa iye haana kuitaura. Muri kuona chiri kudakidza nyaya iri panapa kutamba isu takatogara matitotende dzedu dzemusana toata kuchitopinde kutoti yekwana onindisiyai yekwana maposta isi takutopinde kutobara right. Chizwa tiri ipapo ndafara kuti uri pano tafara iwo wanga uri kudaona kana hama yako iyi. Nyaya yandiri kutaura ngeyekuti anhu ari munomu tisade kuabvunza futi kechingani. Pari kuti ukabvunza wekutanga unotaura statement yekutanga after 10 minutes ukamubvunza unotaure imweni. Baba tichabvunzawo yawo yechipiri ambotitaura iyozvi pamwe handizivi kuti muchachinja here kana kuti yemwandotaura ndo yemundori nayo statement yekuti aya akati hatisi udororo hamusi kuichinja pa. Alright, very good. Taita tiri kutaurirwa kuti imwimwi mune chikwambo imwe ngoti ukazwa munhu unotaura kuti ka isu kwedu chiro chisingadi kubvisirwe mari kuti uchide kudhuburana nechiro chinode kudhubuka ka kuroora chikwambo ukagara iyozvi 16 yedzi dzemagara idzika munogona kugara dzimwe 16 but musi unobvisa simba dhoro ka chikwambo chinogona kumuuraya unozviziva kana kuuraya baba acho chinototanga ushupa mudzinza kuti mwandiendesepi ndakadini kare takaroora kana kuti ndakaroorwa ndizvo wasiweya iwewe hazani rusiya kuti ine ndinotaura idi uri kuti nyepera iwewe anhu aya baba nemwana akagara pasi pachari achironga nyaya yakodini yokokuroora iwewe ukaramba kuti inini musandibvisire mariba ndode kuite
kukubarira kuti toti rinozi kuti rikototi chinyi kuhapa apeno muchirungu apeno temo itoshandisa asi wakata baby making machine ndodomubarira handizozoti pa16 days wakazobarawo tunge ukadai wakadurura chaiko kuitira hapeno huku yemazanda iyai wakazozvitaurawo iwo unonga unotaurisa futi rusiya iwewe tiri kutsuro tiri kumbwa rusiya unomaona iro une nyaya dzekudozviuraya nenyaya dzekuti musana chititaurira mudare muno murusiya taura kuti urudoti tikubatsire sei ngatichimbosiya zvambotaurika tautanga rimwe dare handizve chitanga rusiya todini tibatsire maweaknesses mese taakumuziya baba yavo tsoro taiona simba yake tsoro tadini taiona tauda uchiuye pako pa I think tikachibve pako anza tinonga taanayo munyepa yeridai taura lusiya ndinoda kutenda Mwari nekuti ndandakatombororwa murume wangu akabvisa pfuma saka hameno kuti haana kufawo ngei kana kuti chikwambo chacho changa chiri papi ndazopinda mumusha mwavo pane here munhu akamboenda kunovhunza kana kuti mari yedu taunganidza todawo zvigeza isusu anhu evamatsekete kuti mwana wenyu zveshuwa haarorwi vosvika nemari vabereki vangu voiramba voti zveshuwa mwana wedu haarorwi statement haisi kuabereki ba mubereki wako oramba hakuna statement iyoyo statement yakabude mukanwa mwako iwe uchitaurira tezvara tezvara baba imwimwi munonyepe mudariri zwai muroora urunoti munonyepa imwimwi ndozvakataura handiiti zvekugadzire nyaya kuti ndizowinamba handingamboi zvese zvandabvunzwa panapa iwe ngatitaure nyaya inoguka iwo mwana hauiba kudarisa ndatenda ndashuwa takakorera abuda handingandobua atore mwana tiite zviri kuno hana kuti toda kuti tiendera izwai mira here iwewe lusiya sangatitaurirane iti handizvo hauna here mukufarisa unotsamwa iwe ndiri kukuona une chiki mukufarisa ona zvimwe zvinhu unoita mukudini mukutsamwa kana mukutamba asi uchiparei mhosva vamwe vanhu vanotora mawedzi ako unoziva kuti word of mouth has got power unenge wakataura wakatsamwa uri mhiri kwerodhi uri paipo unotaura kudai zvimwe zvinhu kuti uriwe unenge unotaura mudare kuti I'm withdrawing that statement ndakanga ndakadhakwa ndandakagumbuka ndandakadi tione kurabha off because mawedzi ako ewakashandisa iwo ndiwo ari kushandiswa inini kuti nditi bamba anganyepa handingaaruli out asi bambo asi kutaurwa ngemuroora zvakabve kumwana echitaura baba saka baba kwakugamuchira kwazvatora mwana wangu ichokwadi icho angatichazwa wakamutaurire soko rekuti kwedu hakubhadharwi mari hatirori baba akazwa baba akazwa nemwana achibva azobvunza murooro ndo zviri kuno akazobvunza murooro iwewo kumurume wako hauziumbomutaura iwewo wakambotaurirwa izvozvo zviri mukadzi wakatotaura mashoko ake ukamupa mari wahora mari umupa mari aitora mari endo kunohunda uye kuti chimwana ona tudoko tikudaiso kuti zvingatimbosiyana nazvo zvokondiroora timbosiyana vafanira kuti unongochishanda unongochizikana mari kuti ni mari ya 500 kuwata kana kuti $60 kana $50 mari yobva wamupa ngatidai chazoita kusvika mbuya acho mai akabereka iyena azotuma mukoma wavo mwana waatodziva vanozwi pabumba akasvika akateera nyaya ndikaizwisisa 2 weeks ndikatsvaga mari ndikabvisa mari yekuti ndaimopa mbuya sematauriro aita chikumbiro chavo chaataura ndachizwa bcause akati doti nditye mari yangu ndichiri kuzwa ndikabvisa mari iyoyo mari ndaifunza kuti pamwe padhete tatakatenderana
nemari ndakazokwanisa kuona anokwanisa kuona mari ndanichifungidzira kuzi kumabasa unongoingozi nhasi ukamushandawa nguva unongozi kuchingomira ndakwanisa kubvisa $100. Alright. No, it's okay. What I'm asking is statement yekuti kumba kwedu usabhadhara mari hatirorwi ba wakambokutaurira. Akatondiudza yena kuti Alright, fine. Sizwa zviona. Mira, statement ika among other statements ndati if I were you suppose hatisuda kukuona iwewe muri atatu apa munhu wedu chaiye ndiwe iwe aya hatina basa nawo because aya ndiwo watoita kuti auye kuno isusu tinoda munhu unounza nyaya kuno ndiye wetinodhira naye wetinowira hatikurasisi ba tinotoda iwo kunyanya ngekuti inyaya yemwaida kudya mwega muri kumba kwenyu mwakahwanda asi iwo wakaona kuti regai ndiendese nyaya iyi kuna Changamire uri munhu wedu asi unyari munhu wedu udaro tikaona kuti pane panonga pakanga kudai parudo kutekwa advantage napo paine kakutaurika kuti pakaita unogona kupa kumbiriro regerero kuti ndakatutsanwa wangu musacho asi ndasingatauri kuti ndizvo zvezviri chaizvo ngoti pakanga paine kutaudzana kwakanga kwadini kwaitika zvichidai tibvise statement iyoyo tione kuenda mberi ngoti ndopetiri kuenda kuramba takamira ipopo apo urikuzwa shona yandikutaura. Munoziva here kuti ndakagara pana nyaya iyi yakaenda kudraft nekuti musi weSunday baba vachibva kuchechi musi weMonday vakatora mwana wavo negenyi rese rekumba kwavo vakaenda uyu akasvika pakundibhuloka pafoni vese vakanditsimira chinyi mafoni ndiri kutsvage chinyi mwana wavo anongozvizwisisa saka which means pavakasvika kumba kwavo vanga vari chikwata handiti ndichitisai kuti ndikafonera uyo ndidzimira foni ndikafonera baba ndidzimira foni ndikafonera ndingo ndidzimira foni kuratidza kuti itori nyaya yavanga vakadii vakatogazeta uyu ndinoda kutaura zveshuwa kubasa wakaenda handinozvizwa asi nganyatse kumbobvumawo pamberi pedare kuti wakambotipa mari inosvika $100 here mumaoko make nekuti mwedzi yaakasenza ari kuCBT wakasenza almost 12 months pa12 months mari yaindisiyira mumba it was $50 pa $50 $35 $25 ndaibhadhara kunyi $5 magetsi $5 mari yendaisara nayo it was $5 pamari yake yaindipa pa $50 nekuti anga atori futi nomwe mukadzi waigara naye kungamba anozwa asi kuti pesa ndaitira kungoumbiridza musi wakava nemari yake $200 anorara pano ndakarohwa zvekuti ndakainorara panext door echiti watora mari yangu mari yadonha pasi pefiriji ndikarohwa zvekuti dai musikana iye ari mupenyu ndainomushedza kana nepapa pendakaenda kunorara ndainodaidza murume iye anonzi Makubuka mwenzi anonzi Simba Makubuka ndokwamba pendakaenda kudini kunorara kana ndinoitaura musi wakandisa $200 ndo mari yakabudisa ende ipapo mari yameti yakabuda sei bosi wanga akadhakwa yakabva ine kuvira pasi pefiriji yaenda kowira pasi pefiriji mari iyoyo ndopakabva takabva tarohwa zvekuti wakasvika pakuboora dhori netsoka kuti ndokwabva raboka mara ndatizira muna fei akafa fei chirongo tese takabva tabuda tiri chimwe chimwe hapana kana kwazorora pamba ipapo takabuda tisina kana hembe kunorara paMakubuka anomutonzwisisa ndo zvakaenda kunoitika saka ini ndingori munhu kuti ndinorarama even business maari kutaura ndinorarama nezvikwereti ndinoita masociety ndinoita zvinhu kana even foni yangu mukatoiona itori nechikwereti zvandinokwereta even shop mangwana chai ndinoitira kuti unokwereta mari yekuti ndonokuraramisa mwana wake nemhuri yake but wapo nditaura muromo kuti ndaichengeta mari yekuti ndinokuroora inini pendiri pano kwautadza kuda kuti mai yangu adyewo munhu mhuri yangu idyewo mari kwaunoti ngatigare murume wangu zvakanaka ngatigare zvakanaka ari kuti muromo wenyu baba namai baba nemukoro ari kuhwanda ipe kuti makabudise muromo wedu baba dakiro amusi kuendesana kusabise mari ndinokwanda ari kuhwandandirwa manzombichana ndinaimbobvunza imwe question pane pamwe pari trivia inini ndichizwa ruse ari kuti ndandakaro true or false wanga wakaro makaparadzana sei nemurume takambonetsana waipoa tangoenda pasi akanga akabvisisa anga akabvisa mari zvosho pakuparadzana penyu pakanasa kubvunzwa kunzi zvapera kana inini uri kutya kutora mari yavanhu kuti uya yati kuti ndakakuroora kana iye wacho kana nanhasi ari kutoti kumba kwenyu kune vana zvokutoda mukoma makaita ana angani naye
ndine 2. Saka first marriage wakaita 2 wana. Then apa vamazoita futi 2. Alright. Vari 2 vacho vari. Variko. Kumba kwenyimi. Ndio uri kugara nevana vacho vaye baba akaenda. Ndo dzimwe nyaya dzacho idzo. We are getting somewhere now. So I think that's why the iye baba wacho wakasiyana naye ari kusapota here ana ake. Vana vake asiyana. Uri kuona ndo dzimwe nyaya dzacho manjedzo dzinoenda kodi. Unoziva mukutaura kwatiri tichiita ka tinenge tichida kuti tibatsirane zvendataura kuti hatisi kuda kuita wechihandi. Toda kuti tikaziva maitikiro ezviri kuita i-counseling riri dara asi tichiita kuti counseling. Mukutaura muya munobuda information inobuda yabuda tikabatanidza tinobuda neanswer. Oh, what do we want at the end of the day? We want to reach a compromise. Taricha compromise tinoita toita solution. At the end of the day uyu unonga ajekerwa zvimwe zvinhu zvetinodiscussa munomu muri kumba. You cannot discuss those things at length. Uri kuona kuti mama utodzimira namafoni panenge paine izvi. Iwewe vana iva how old are they? One only 22 years. One only 18 years. Why are they not going to their father? They are already adults. Why are you? Ana anongobvira gara pamba pakesa. Ana vaitogara namai vavo. Iye wacho wakatoramba ana. Unawo akanga aina mai ako. Unawo. That's why akupa $50. Kuita kuti iwewe isakwana inoende. Izwa bira yazve iwe bira. Tiswa arume acho asi turuti wako usimba hwakaita hwekumba ngedongo. Hakuna murume unoda kuchengete mwana especially at that age. Unotoona kuti tikada kutotarisa nyaya yenyuka vana vako nemurume iyeye vanotoita maconfrontations nauyu. Vanoti baba vavo ivo chaiye and statement idzodzo dzinobva kune mwana mai. Ndii muna muchitaura kuti uyu haasi baba yenyuba. Baba yenyu ndiwo haya benzi riya rendakararamisa. Oza vana vanopedzisira vakonfusika. Uyu akada kuti ataure nawo kana kudai panotanga kuita izvo. Ndinoda kuedza kuti muone kuti imwe nyaya vanhu vanorowana mumba vachizosvika kuzi umwe afa vanenge vaine problem yevasi kuda kubudisa pachena. Vanotsvaga kapeti problem kekuti munoti imwe anokutemana nenyaya yedhora. Pane kamhanzika kanoziva tete nemuroora shuwa here kurwira dhora. Wakamboazwa here? $100 ba wazwa here? Inyaya inenge iri kungombiridzwa ichingoombiridzwa ichidai nyaya yenyu imimi. Saka ndiri kuedza kutaura kuti haisiri mainly kuti iwewe uri kuti iwewe wakaroorwa iwe. Anhu ekumba kwenyu anoudyiri wakaroorwa kare iwe. Munoita bhizinesi munoda kundijahisa inoni tirambe tichindoroora. Mombe yomai yacho handiti musana unogurwa kamwe ndobhadhariswa futi mombe yomai ndozi futi chakati pane wakatoita kare wokofa. Then akuteka futi advantage yekuti the first cut is the deepest. Iwowo wacho nyaya dzenyu dzaona ndingezekuti saka wakaramba anoziva nemwana wako mukuru wacho wawakaita nababa wakaita. Saka wakarambana nababa asheru hauiti baiwo. That's why wakatadza kugarisana nababa. Zviro zvemunoima kushandisa semagwa mumba imomo muchinetsana. At the end of the day iwewe unoprovokeka in a way. You feel provoked kuti iwewe uri kunditaurira zvinhu zvaizwe. Ndopaunotaura ukakutaura unako. Handisi ndinotokuona ukakutaura unako. Munopedzerana munosvitsana kuma extremes. Wazvona munosvitsana kuma extremes. Imwe nyaya yachona ngeyekuti pamwe mune kakupimana. Ndazwa uri kutaura nyaya yesitoro hapeno nokuti azwa mushe nenzee dzangu dzakamboendohope pfuti dzaichiriro pamwe handinatsuzwa une sitoro ngehani sitoro. Ngatitaurira shuwa mudare munomu sitoro ngehani iyo taurai chokwadi tisvike
pane nyaya bozvimwe zviro zvacho tinosvikana 3-4 kurokuka tiri kutenderera. Hatisi kuda kukurwisanisai, hatisi kuda kupinda mutunyaya mazwa baba. Ndati munomu tinoenzanisa zvichindoita kunga sekasi kudai, asi mune tunobuda ende tumwe twendiri kutaura panapa muri kuzoona kuti ndiri kupinda ngemo ndiri thank you. Ndabva baba ndaenda ndaenda vazowandifonera handiti munofona madi tinani kwese kwamuri kupo otaura chaari kuita munai makazoenda musina kunditaura kuti akati ndodini unoamba nokupuwa one word answer phone obvaita switch off and ukaona kuita foni wako wazvikana shuwe roibata unotombozvisa pasi kana mvura no zvose ndataura kuti iwewe anhu imimika in short tisingatendereri vapi orati tibatsirai tizwe ndambozwawo mukomana kuti ndakaenda ndakapuwa mastatement ndimai ekuti ndorya mari yangu sandadi ndafa and at the end iye vati kwai mari yayo ndakazobvisa ndaida kubvunza kuzoti mari yayo wakabvisa ichipa mai here kandi wakaibvisa ichipa mukadzi wako direct iwo kurora yake iri kudini kwaa kuri kudini kuroora kudini yemusana chizwa manje mira tikutekura mira iwo simba iwo simba itamushe chizwa simba tikugadzirise wazwa here asi chichaitoti nyika inoiparara ngechekuti vanhu vangu vanenge vari kushaya zivo. Chinonzi kuroora haurori kwana sekuru 1 2 kuroora hakusi kuendesa mazepe mabhisiketi chingwa shuga nemajarini kwana baba kwana whoever zvinhu zvinoitwa as a family munosangana mhuri yako iwe inonga iripo mhuri yavo iripo asi kuti usvike pakuzi waroora iwewe unonga uri kubvisa danga ukanzi toda mombe 5 danga ukaturira 1 waroora uruzwa ana matekenya ana madumbu ana ani zvinyi misana yemurutaura ndoyo ndambotaura kuti iwo waindo ndo yaindosipa misana yakuwanda ngokuti pakambobviswa umwe musana usawanze misana ba iwewe usatsvake kwakarerekere boti baiwo musana wakudini pinda padanga iwewe umire semukono baba musekuru akaende kobvunze kuti iya wanyarara ngei iwewe mupambo sikuru kuti adzobvise chii mare akasi tinoda yanga isekuru wandipedzere time nekwendabva kuziyi imare yemabhasi ngemabhisikiti ndimbo zvawo kuti uzorora saka now taitaura it's okay tapedza it's okay fine chizwa iyapa simba uruzwa toda kupedza nyaya tine dzimwe nyaya dzinoda kupinda yareba yasi iri kuvhurika uchi kumuda here mukadzi wako unomudiri iyo munonatsowirirana tiri kuzwa madhoo ari kubva mawindo muruna usaita zvinhu zvokuti mangwana iwe wega unozogona unga zvako kuchemedza pari kuteka maadvantage of because uyu mukadzi uyu she is not comfortable haana insurance haasi kutoziva kwaakabva paari nekwaachade kuenda mumusha mwani mwenyu
unoda kutitiwo kudini isusu sedare chiwimbiso chounacho unoda kutiti kudini nyaya yauya nemukadzi wako kuno kuzvimwe zvese zvotadini tazvizwa after everything has been said and done we are now reaching a compromise. Tinoda kuti timubatsire uyu une chichemo chake chaaunza kudare rineri chekuti ndagarawo 16 years ndiri mumusha umu. Ndinoda kuti paibviswe chipenhetiwo chinonzi iwe hona wakabara dai asi kubara taiti unodirei kuroorwa iye habari wakazvara izvozvi iwewe ndiwe wakagumire pa2 wakaguma ubara ino urujouete iwo hausuzwa baiwe nyaya dzako une wabvorora izvizvi une ngangu mupedzere iwe dzimwe ishungu futi unozvati akadzaka anondobarisa ndiro kutaurira ikono mutoro kuite vhasi remaruwa ndezvani mutaurire kufana kufana uri kumhanya kotsvaka manyu customer kutsoko when you go and satisfy the customer around kubairei iwo hauchaderi uri kotsvaka anhangangu iyo zviwatoromwe mukadzi urudei pepasi yekumborora ngeyekusimba I think handizozwisisana pepasi yekuroora ngeyekutarise mukadzi wacho kungaruva kuno kana kuti ngoyekuzvarisa dai uyu uruti uyu ndautsvaka umwe bhozi haasi uchazvara toziva kuti mai kurumwanyiswa waachadi ubaraba mira arese mira iwewe wacho iwewe unotiya iwewe mwana wako mudoko iwewe une makore mangani kadoko aka mukuru une mangani une 15 pane umwe wakatouya futi uzvarire pamba pangu anake ape iwewe kuti hona manje ndopauri kurasika ndopetinoda kuuya ipo pagurusiya iwewe uri kuzwa mubvunzo waabvunza apa hatisumhanya hedu uri kuvhure gepi iweyo une zviro zvakawanda zvouri kutarisana nazvo zvinodarike zvawakaurira tochimboti pamwe nyaya yekuti haasati aroora but gepi rako riri kubva kuti une 15 poite 10 years pozobuda kane 5 years ndo uri kuvhure geti rimira uri kumuvhurira ndoda kuudzwa istiri arume toitongai mbukafutika time ndiwo uri kumuvhurire gepi uyu uri kuona shaire murume wako ndofunga una tsiko raba ndoutsvakire magirani shaire murume wako beriri uri kubaona here shaire murume wako beriri uri kubaona here unodei ngaataure iwewe iwe ari upere mweya wabarirwa baba vako unodei iwe second chapter uri kuzvarirwa uri piko iwewe iwe uri kuita storo iwewe istoro saka wautya kubara iwe handi homework yakoba wakapinde mumusha mwanu ana ori kuimba mira ana ori kuimba ryoga handi akoba ivo ngani saka uruti chini musiye ngauraya nake durura twetoko iye ndiye uchatsike mabure chii hausi kuda zvewo mira oda tinevane shoko handiti munhu kana muchizwi munonga muchiwirirana angazwirewo raraushuku indirarakumba yopaune rarakumba iwe ndo raraushuku murume nemukadzi akaroorana kana ari murudo zvava zvichitaurika kana ndichizwi iwe ndo raraushuku nhasi ukapedza vhiki uriyo endura ndo wachawashiri iyewo pedzawo vhiki ichikirina mumba nekuaina zveikoko tochinjana toroteta
nyaya yakabangarwa panapa ngeyekusandorora handizvo but mukutaura nyaya yacho ndo maakubude chii ndonyaya dzacho chekutanga iwe simba ndizvo sekuru vati tiri pano chititaurira takuvhurire nzira uchiuya zvimwe zvese izvo hakutotochema kune vanhu vakuti anhu we kunyange ndichiuya kudai but pana abcd ndiri kunzvengwa mbo bonde hapana ndomwe mabondo yangu yesenda kunyara ndikatarasa pasi chikonzero chaitwa tidaro ngechekuti pane nyaya dzinganga ndichitarisisa ndichiona kuti nyaya inodhiserva kuti ndiitaure mudare andika ndandiona iye ndiye wakutanga kutaura idzi dzekumashure dzichireva kuti pataurwa nyaya dzadai handizvo ndichiona kuti nyaya idzodzo dzinofanira kufanira dzipinde mudare dzitaurwa ngezvazvo ndadziwa tiri kutaura nyaya yekuti zvinoita here kuti iwewe une imba neshoma iwe unozorarawo indorarawo after iwe wozorarawo kuzorarawo saka iwo hautira kuti tanga tiri patest iri wanga uri patest iri kuti akanyi kwako ndozoende ndanasa kuona kuti mera timbozwa vati rushewa nyaya iripo mama nhasi uno senini semunhu wemukadzi ndoenda kuchipatara mazuva ano mushonga hakuna ndaunzirwa chirwere ina nhasi ndikutorwara pendiri panapa handikoni hangu ndizvitaura handinozwa nhasi ndaunzirwa chirwere mangwana ndaenda kuchipatara izvozvo ndakutonyara kusvika pachipatara handinozvizwisisa ndakutofona zvekudai muchitofona muchitoziva amweni acho zvemaprivate ndapota uya mudini mundibairewo murume wakadaro mungamudaire zuva nezuva right timirai nyaya yenyu ndozvendatoda anhu hamusi uchadana naba hamusi uchadana naba hazvina problem iwewe uchiona onai nyaya yatisi kuda kapanapa sedare isusu inini handidi nyaya dzinozoti mwadzoka kudzimba kwenyu poitika zvinodini zvozozi mudare yakambodini inenge yakubuda kuti isusu dare rinoirika hatitongi muno munatsai kunzwisisa hama wadiwa hatitongi nyaya dzinotongwa kumagistrate courts munomu tinoenzanisa tine dambudziko riri munomu sedare tiri munomu hamusiri kuchagarisana baimwe zvakanaka ndo zvakukutuma iwewe kotsvaga umwe mukadzi nekuenda kuita umwe nekuita mwana mwakafizurana unoziva unozi kufizurana mwakasvitsa nepekupedzisira mukasvike kotaurirana makobvu nematete muchitukana ukaona nyaya yekuzoti munhu unosvika ubane dhoo richiboka richidai pane zvinotodarika ipopo zvakaenda kuitika hamusi kuchadana naba chiri kuenda kotinetsa sedare ndechekuti iwewe uri kuda here kuti uyu akuroora kubariswa unogona kubariswa murume wako wekutanga iwewe kainesi machezi akakuroora still wakaita ana naye usinaye ba wazwa uri kuda here uri kuda kuti uyu akuroore here kana kuti abhadhare damage ngoizwa waremba nekurara naye achikupe hosha hauchadi urara naye asi mera uri umhanya uri kuuya udare uchiti ndirudi kuti ndiroro uri kudawo mukuruka here tiri kutsoro tiri kumbwa ndatiwo uri wedu asi mastatements amwe acho ari kubuda inini ndiri murume chaichaiwo unonge achide mukadzi peposi inodira mukadzi ngekutorara nemukadziyo ndichitonga ndiri kukuona unyari kwauri kuita ndinoachitota kuti mira ridoke rombaa uri kumodwa kambaa perinodoka pa notorara adima reke ndoanda kutoti waakwenda waane chikomba waaunzengani bozi taimbogara teseka tichirara tese uchiti handizozviswa dopapa handizozviswa pamwe ndotopesera iye wototise mubhedhu uye worudaidzira kuti engo yakuitwa ndiani ndinokuziya zvouri mukadzi wangu hauguti asi izvizvi dumbu rakazara ude uri kugutisa ndiani iwo woti he iwo uri kugutisa onenaiba uya urori hakuna unouyapo
uri kuzwa ndoda kuti ndichone, saka ndiri kutaura kuti iwewe kuti uri kuda kataura nyaya yekuti shamwari wakandiiti sevana iwo, asi zvekuti ati tigarisane hazvichaiti. Bhadharei damage kuna ana mai acho ari pa. Izwai imwimwi mwana wenyu uri urambe kunyengwa ngemurume wake, mira manya tura mudare muno, matisi werudo tenderera babhozi. Hapana murume unobvisire pfuma mukadzi wasikarani naye. Kuna zvinhu zvakadaro, inyaya dzadziri kundotenderera tenderera. Iwewe munhu iwewe unofanira kunga kuti zvainde kusvike pakuti zvawama iwewe unobhadhare damage. Hausi zvakadaro musiyana, hamusi kuchadanana paimunhu unless kuti mui muri kutaura kuti alright zvakaitika hazvisina basa. Mwauda here ndati mwauda here, taizwa mwati muri kutorwara izvozvizvi unoiziya, saka achakwanisi kuramba achimanikidzira. Bhozi zvandenge ndiri uri kuzviziya, inini murume wangu ndinomuda, kuroorwa ndinoda, asi iye kuroorwa kuti imwe musandotaure mastatement. Kuroorwaka kuroorwa ibonde, kuroorwa ibonde uku kukuruka. Ukaona uchiti munhu bhadhare mari ka usingadi kurara naye chitsotsi. Pamusoro ndongobvunze mwana wangu pamusoro iwewe pane bvunzo kubvunza mutape mambo, sorry, ukubvunza mambo musiri kubata mambo pataurwe nyaya kuti murume wako wati ndiri kuate kushoko tokatakatenga nzvere iwe wate kubata nzvere. Mambo ari kuti nditonge nyaya ndisimuke nayo, uri kuti kubhoibva pano vakwete kumwene nanhasi tinorara pamwepo. Haibona urara muri kurara munokunyenga naye nekuti zvakaita kuti tidaro mazuva acho simba bhadhare mari iwe simba bhadhare mari zvawaichemera hazi zvako unoti haungamborari wakagwizana nemurume bakuda iwe uri pakumwa mushonga hazviiti. mwanagomira ndipindepo dzimwe dzese idzoka ngedzeseribhomu dzinotaurirwe tayi inini pendiri kuti haagwini tiri munhu wanditi chakamira kutendere zvakanaka maningi, tisatenderera dziri munyaya dzichari kutopinda. Ngatiende papoint uyu wandinakidza kuti wandikazaunoda ndechotomire kusaidi because kudaida kutomubata neamwe mazwi but ndatoende koaise kumusana ndatoone kuti uri pedu panoti kuroora. Saka iwewe mwana utori kubvunzwa yo uzwi murume wako wadaira kuti ndokuda iwewe ndokudaira zvekumba zvazvana atete mambo agasisi kutete bata so ata ndizopindi pakadzama iwewe daire mubvunzo kuti wati mwamuna wako wati unokudai munodana nani chetoona kuti ngana masekretari taudana yarini madzi ndo petichizwa nyaya iwe tinoti nyaya payamirirawo pazuva here uyu Simba wataura kuti inini ndinoti ndikaenda ushopu mukadzi uri kuti zoenda umba mira ndikaenda kushopu kuya mukadzi uri zodzokere kumba. Saka ndozviri mutasodini kuroora. Saka ndiri kuzozwa mukadzi kuti aiwa paine problem iripo yekuti ndandisuzwa zvakanaka asi izvozvi zvakatodini zvakatoita purasi bhora taakutodini taakutotamba. Saka Simba iwewe chiri kuramba chichinetsa chinyi mukadzi uri kuti hande ngachitsve kechitatu kanotobuda urunoite kechitatu pasina yawabhadhara here ngoti tazwa kuti kunzeyo hazi mwaya chaiko chitawo unodi kutsvaga udini taudiona nyaya udare majeka tinonga tauda uchisizwira kuno kuti nyaya yachona toifambisa sei ngekuti uyu ikasai kuitika une right yekudzoka kuti nyaya yangu yaenda kwaya ndichichema iyaya murume akabvuma kuti ndinoda kudini kuroora haasati adini aroora deadline yedu toenda kuona nyaya dai riri yekuti ndinotsvaka mwaane 16 years uchitaure statement yekuti ndinotsvaka. Saka haichasenzi pastatement yako yekuti ndinotsvaka. Taude kuti tichipanane kuti right changamire inini mukadzi ndomudaye zvakanetsa ngezvakambodini ngezvakambonetsa asi izvozvi taakudini taakuwirirana ende kuroora ndiri kuda ndipeiwo kusvika
kupera kwaJuni kana kuti seAugust chichi ndinogona kunga ndadini kuroora iwe Simbaka. Hatisi kuda zvana Chivhayo zvema 400,000 pamwe ungazotofunga utengese ndege. Kare munhu wairoorwa nechipeneti bute unoriziya kodya. Waienda nebute nenhekwe kunana nezvara kwakuisira kuti iwo maicho ari kuchemera udona zvakwakuape bute iwe unonga watoroora. Indivhende kuti uruzwa mukadzi wako urutaura mastatement ekugumburisana achiti ndozviuraya ndozvidai. Mhepo iyoyo ikamubata tinokuona wadzoka muno uri kuchema paite dambudziko. Hama dzouri kuti dzapera ofa dzadzo ngafe kuiona kuti hama dzitsiyo wazwa ndopaunoona kuti kusha kukuru iyo zvikuru ita kusina hama bhozi iyo hama dzacho dziri kuteya kuti mufana kuti chamudini chamubata muno hama dzake uyu dzinozara makotirumu anaya mairi uyu azvisunga kana kuti andofuma akafa zvisiri zvekuzvisungaba. Hauoni hauna pekutangira inokunetsa unopedzisira wazotoya kuti mambo kuno ndibatsirewo tione kuti pamusha ipapo topasvika sei uri kwazwisisa. Saka chitibatsirawo nekuti tizive kuti nyaya iyi nguva iyoyo rikasvika tinozokudaidza iye wacho ane right yekudzoka futi kuuya kuti anochangamirika nyaya yatakawirira naye murume achiti tafara mudare muno ngekuti isusu ndamuta kuti nyaya yedu yemuno ngeyekubatanidza nekuenzanisa. Mukadzi wataura kuti ndirode murume wangu iwo murume ukatiwo ndiroda mukadzi wangu. Madifferences tese tiri muno tine madifferences anoitika mudzimba but we are happy kuti enyu mwati zvakazodini mukadzi uri konfirma kuti takapedza maproblems madifferences iwo uri takapedza asi nyaya iri pakuti hausati waroora hauna hako mariba izvozvo chiti bho date uyu oendawo nesoko rake kuna ana mai ake kuti nyaya yandakazoenda hatinodo kumanikidzwa uri kudaka wabvuma kuti inini ndiri kudo kotsvaka usati ndakamanikidzwa kwavamusaurombe wozonimangarira kuna ngoriwo pano wamanikidzwa here panapa chitaura wati uri kuda kutibatsirawo sei nekubatsira mukadzi wako aite uchiremerera toisa July chinyi tizwe July kutanga kwake pakati pake kupera kwake kupera kwaJuly. Alright. Ndaikumbira pastatement yakaitike pana baba asazoti ndanjengwa. Baba ake aliparanzere. Baba kuna baba tiri kupedza munomo nyaya dzine masteps wakambogara mumaflats here tine masteps tikadzidhumanisa kudai tinoona sikapera tipedze nestatement yati yasimba. Nzee hadzina munyina uri utaura kuti ineni muroora wekuti azino ndandiuroorwa wauda uyo wacho wanga ari kutaurawo zvaimunetsawo zvaimutatisa uroora uri kuti takazozvigadzirisa ndakuda watotipe dhete rekuti kupera kwaJuly uri kuuya achidini anokooroora kuti ana sekuru kwacho. Isusu kuno kuJuly yedu hauna ucheka taida kuona next date redu rinenge riri first week yaAugust. Ndati Simba hazviendeswi zviro zvekuti uyai muone padanga rataurwa ukanyaendesa imwe kunoku tinonga tiri kukutende kuti wadzadzise zvawakataura pai mudare. Chikwereti chemukwasha hachiperiba ese anhu uri kuona zvikwereti zvega zvega isusu titorawo nazvo hazviperiba uri kukwasha uri kutoramba wakaridzwa kusvika wanyafa ana ako anosara achizi akwasha. Saka ukwasha haudini hauperiba itepe kundoti kutema sababa otherwise vana vako vanogona kusara vachidini vachipedzisa. Wanga kuti Pambene dangu mbozo wangu simataura kugumbuka akavatsawo vati zvoni afu avo wabara mari saka handichaziva kuti hazaudi
auchabati mari muupenyu hwako. Ndopedza kutaura kuti ndikakundikana ndichati chikudzedzo wasudura paatauro daro ka munaona kuti tatiri kumurwendo tatiri kumarodera taaharare tasvika ingano dzemurodhi dzemwe muri kutaura mamuri testana simba musaramba imi musatestana masimba uye waangaruta kuti iwo ukasiya kundiroora wibati iwo roora badzioni unofaya mari iwo akadzi unoaziya iwe simba akadzaya ndikuona unoada hako maningi asi hauna tsigwadi kwazi yako mukadzi tsamwa yake chaiyo unodzingwa basa iyo mukise uchimite zvezeza unofake mari izvo zvizi zveurudarazi haasi iona sunhu romwe ararambaitoga vauti rakasumbaba uyo abate nyu mari hausi kufara wiri wayo since mira imbomira buhani over 16 years nayo handizvi wakambopuwe dhiti embera kuti changamire dai ndaito zvaitodo pfugama chakuti ndaisingazivi kuti ndiyevo ndandisingapa right tarwa kuti pabude dheti kana dai zvikazoshupa ka taapa nechimwe chikamu asi munamato wako zvawaichemera kuna Mwari kuti dai murume wangu aito dheti rekuti udondiroora rasvika unotenda Mwari unonamata ino unoda kuti unamate zvakasimba madiva ndinotenda kutaura kwenyu ndinoona pane kumanjoenidza mune mumanjoenidza asi ndichinakadungurira pichana kuti munhu uri mumusha mako haana kurambana ndaida kudzoka panyaya yataura yemafoni kuti anondivharira mafoni dai kuti sinobvumirwa kuti ndivhurere aikona awo hawo ekutuka inini ndini baba anofanirwa kuti zvinhu zvinenge zvaitika akanganisirana ndoaredzanisa ichionesana nawo kuti onai anosvika pekuti haatozopini kuti munhu ndikutaura ndikataura ndikaibudisa audio panava kuivhura mwega munoti saka izvozvo ndaikumbira changamiro mundidzidzisirewo mutauriro wakafanira mukati mwevanhu. Hapana munhu wendakambovenga paataura zvemafoni ini mutachwaya akukataura zvinhu zvinopesana nezvangu zvinovhara because handiti zvizvodi zvinovhiringidza musoro Friday washauda Friday ino kuti uyu kunditaurira nyaya yekuti tabve nyaya yako wakaise kwamambo uchiri kuitirei uchitaura zvokutaura wakatotaura ine hasha yekuti ndakasika ndazvozvati chinhu chendinoda kumutenda mwedzi kuti azive kuti ndiri baba yako nekuziva kuti uyu ndi baba yaifuti ende wakaroorwa unondityisidzira kazhinji unondityisidzira akanetsana ivo pachavo nyaya chinodzoka kwendii sababazvo aidzoke ine nyaya yekuti baba imi hapamusi kugadzisa baba hapamusi kugadzisa kwete kutuka unonditaura nyaya yekuti izozigadzisa makofini tsvagai makofini 3 anogara ari pamba ndozvendiri kutaura pane munhu wakazvisunga ndozvichiri kurwadza pamwe pamunhu akanga adotyisidzira nenzira iyo ungaiminura no munoziva zvetinoita baba tinobva nzvimbo dzakadini oda tinobva nzvimbo dzakasiyana zvetinobva nzvimbo dzakasiyana muchirungu zvinonzi children learn what they live ane makudzirwe aakati amwe takandogara tiri muno zvetakaonana nazvo muupenyu zvaasiyana zvimwe zvacho zvinotiafekita brain kusvikira tafa zvimwe that's why muchifari kunoitwa inonzi counseling nyika dzimwe Ndochipondora tete
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,